Amen. Amen. The wife that he loves. I'm talking from what he said yesterday at our campus meeting. Amen. The man was go about. Amen. My wife. Amen. Wonderful. I knew him many years ago. Amen. When I was still a little boy. Amen. Amen. In the city of Harare. Amen. Alright. Where I was preaching in First Street in Harare. Amen. Wow. Church help me this afternoon. Amen. Hallelujah. Welcome Apostle Muparinga to the podium. Yes, amen. Yes, amen. Hallelujah. Amen. Anointed and Yasha Zao, the Saints of Zakari on our final day or last day of the conference. Amen. The guy didn't get to Tungamil West, Keneke, and Taramambo Jeso. Amen. Amen. Again, Pastor of the Salutika, the visitor of the house, Adonai, Apostle Name Amsterdam Jesu. Amen. All the way to Southgate. Wow. Hallelujah. Wonderful. Mark chapter 2. Mark chapter 2. Mark chapter 2. Maybe I will in a moment titles, but I'll title this message Breaking a New Ground. Breaking a New Ground. Right. Mark chapter 2 from verse 1. And again he entered Capernaum some days after, and it was heard that he was in the house. Immediately many gathered together, so that there was no longer room to receive him, not even near the door. And he preached the word to them. Then they came to him, bringing to him a paralytic who was carried by 4 men. And when they could not come near him because of the crowd, they uncovered the roof where he was. Yeah. So when they had broken through, they let down the bed on which the paralytic was lying. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven." And some of the scribes who were sitting there and reasoning in their hearts, "Why does this man speak blasphemy like this? Who can forgive sins but God alone?" But immediately when Jesus perceived in his spirit that they have reasoned within themselves, he said to them, "Why do you reason about the things in your hearts? Which is easier, to say to the paralytic, 'Your sins are forgiven,' or to say, 'Arise, take your bed and walk'? But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins." He said to the paralytic, "I say unto you, arise, take up thy bed, and go to your house." Immediately he arose, took up the bed, went in the presence of them all. So that way they were all amazed and glorified God, saying, "We never saw anything like this." Hallelujah. Father, we thank you for your word. Speak to us this afternoon. Empower us. Forgive us. Enlarge our territories. As we hear the word, let us partake the grace and break a new ground in our lives. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. Amen. Baita kurume atakuonea matake Jesu ya mkapina but alikuba kwa ashika alikushumira. So andoba wanzo Jesu is around ndoba atakula ama yao kwenda nayo kuna Jesu. It was unfortunate they came late, so mama kama kazara kushika ne kutoa kwa chusaka anakwatisa kupinda. Bane muna ni dambu jeko bana wakazara mkatu wacha haya matabuziba waina wangu twashoka but laita sira kutika na pale muno ani case ili serious bana wanofona kuzura na kupa we utakunubi no pana Jesu. Amen. But it seems as if church yakataka kudara kuvalira wangu. Because it's a picture of this house, not just how it's a picture of a church. So kuwa unaenda mtu kuti church zinakuwa pangaya isinya. Let's let this text here be Acts chapter 10. Utaona kuti by Acts chapter 12 Peter wakabuda mjeni. Na hiyo Bible note the church prayed for Peter. Peter akabuda mjeni. But Jerry Roma kaura wa James. James time yakafa, the church was there. Time yakabatu kwa Peter church ndokubayana mata. So the picture
yekuti kuchechi zviriko kuti vane mafavorites avo. Umwe akabatwa havana mati havane nazvo, akabatwa wavo. It was an all night Bible note. Akatokuitwa usiku akaenda kumba akatosvika chechi iri pakati. Kuti chechi yakashedzwa kuti tine all night. Ndoda kuti Apostle Peter vari mujeri vabatwa. But the same church yanga iriko pakabatwa James. Hakuna announcements yakaitwa, hakuna chimwe chakarongwa kuti todii tuna madrama eApostle. So zviriko kuti vanhu vane mafavorites avo. So I'm encouraging somebody kuti asiri favorite yaMwari. Vanhu kuti vane mafavorites avo. But God is on your side. Don't worry. I always encourage people to church. You can expect anything. So, church, vanoparidzirwa naJesu vanonzwa shoko, vanoti amen, vanoti powerful. Kuti vachiratidza kuti shoko riri kupinda mavari riri kuvachinja, vakaramba vane mwoyo wakaoma, especially those of problems. Munhu ari paralyzed akatakurwa nevarume 4 akasvikwa naye padhoo mumba muna Jesu uri kuparidzwa, but that there was no space. Nyaya iyi yaireva kuti dhoo ranga rakavharwa, tinoita kuti vatadze kupinda. The door was open, but the blockage vava vanhu. Muupenyu tine vanhu vane mikana yakazaruka, but vatadzisa kupinda mumikana yavo kune vanhu vakamira. Mwari ngaakubvisire ivavo vakamira panzvimbo yavo kuti ugone kusangana nemunana wako. There are some people vakangova a blockage to your destiny. May God help you to break a new ground despite my enemies akazara padhoo. Zvinoitira zvakanaka sekuti unokomborerwa in the midst yevanhu vachida kuti usakomborerwa. I know vanhu vanogona kutadzisa Zakeo kuona Jesu, but havazotadzisa Jesu kuona Zakeo. Kuti iye Mwari wacho ngachionawo iwewe. Kuti kune vanhu varefu vari kukudzivisa, but kune nyasha dzaMwari dzekuti hausi akaona shume dzako. Akaona Zakeo akatopinda mumuti. Jesu asvika akarespekta shume nemwoyo waZakeo, akamira akatanga kumba kwako. So I'm praying this afternoon. Mwari ngaakupe nyasha dzekuti nyangwe kune vanhu vakati haupinde vachanzwa kuti makapinda. So munhu weyo havarikuda kushandisa the normal way. The normal way yekupinda mumba is to use the door, but there was a blockage per normal way. Life ukakasira makes a way where it seems to be no way. The challenge in mind, I didn't consider this man. Manga vakauya vakatakura hama yavo, havana masai, havana makoshero, havana zvekushandisa, but Bible knows vakabreaka the roof. Which means faith yakava now became a tool. Vakaenda pamusoro pema ndokubva vapaza roof, ndokubva vadzikisa hama yavo pana Jesu. Varume havaprofiti. Roof haisi transparent, haisi glass. But Bible knows vakabreaka roof, ndokubva vadzikisa pana Jesu. Kuti vakagona kuziva kuti Jesu ari pano. Why? Because Jesus is the way. When you can find a blockage, but Jesus aripo, that blockage becomes a way. So the areas of the pass, look at that it's tough, but when straight pana Jesus, it became easy. When you can Jesus aripo, shoot. So vakaenda ndokubva vapaza rufu pamusora. Ndokuchine vanhu vakazara vanoti vanhu ava vachapinda varizera vanodzokera kumba. But we are going to break a new ground. Takunoshandisa entrance isiri normal. Nekuda kwekuti we are tired of this situation. Vamwe vegona kuti hangatidzokere tikazwana mukana tozodzoka kana Jesu afree tozaenda mai. Varume vakati we are tired of carrying this man. Kana Jesu aripo, we will try to make a way. Handidzokere kumba nesituation iyoyi kana pachiparidzwa Jesu upenyu. Kana vanhu vakandibloka, but I will make a way yekuti ndisvike pari. So vakaenda pamusoro pemba ndoko vataka kubreaka that, which means vakadisturba zvaitwa mumba. Pavari kubreaka rufu mumba muchiparidzwa, vanhu havachaconcentrate, vangoti chii chiri kuitika padzana. Vakadraw attention yemunhu wese, but ndinofanira kuti hakuna akavatadzisa kuramba vachiita zvavari kuita. Why? Because vanhu vakajairira kumaka area dzavakajaira, vanhu kune dzimwe area dzine breakthrough yavo Mwari dzaanotendera kuti apa uchaita ende pachavhurika ende uchapinda. I don't know where the
owner of the house kuti ari kupi. Vanhu vakuti vanhu vakawanirwa nyasha to an extent yekuti vakatopasa roof vakapinda. Vanhu varipo havana kuvatadzisa. Vanhu vakajaira kukuvharira dzimwe nyaya. But kuna Mwari anokupa dzimwe nyasha dzekuti wapinda vachashanga kuti but kudhoo kwacho tanga tiriko. Hatina kuona chipinda apinda sei. Ndopanoti zvikasashamisa haasi Mwari. Ngavasvike pavanonetseka kuti but akazobudirira sei. Because kwatakanovharisa kwese kana kwese kwataimwaitsvaga maconnections takanoisa makuhwa ikoko but sei zvaita. May God give you the grace to make it. The normal way yakavharwa ine vanhu but ndinondiparidza kuti Mwari vakupe nyasha to create a way. So chiri kuita kuti vagone kupasa uye nekudzikisa hama pana Jesu zvinoreva kuti kana kudhoo kwachadza kupindika nokuti makazara but pavakapaza rufu vakadzikisa hama pana Jesu zvinoreva kuti mumba manga makazara but mupresence yaJesu munga musina munhu. Chechi inogona kuzara nevanhu but vari pana Kristu pasina nekuda kwokuti dai mumba mamakazara kusvika pana Jesu havaigona kuwana space yekudzikisa hama yavo pana Jesu, which means people were present in the house but they were not affecting his presence in the house. Saka uchiona kuti zvinoita kuti varambe vaine rafu nokuti they are just present, they are not in his presence. Zvinoita kuti varambe vachiita makuhwa nokuti they are just church members but they are not in the presence of the Lord. Uwepo hwaMwari hukashaika munhu anobhihevha semunhu wekunyika ari muchechi nekuda kwokuti it is the presence of the Lord that changes your mindset and what you do. So vanhu ava chakaita kuti vazive kuti mukati mune space vakadiscover kuti rafu ine vanhu vari padhoo havana Jesu but vari muna Jesu. Varimo muna Jesu but havasi pana Jesu wacho. Ndakati anenge matwins mumwe anonzi Panashi mumwe anonzi Munashi. Panashi ndiye ari paishe vari apa iye ari apa vakasumuka vakaenda anosara apana asisinashe nokuti ari Panashi but Munashe anofamba naishe wake. So the presence of Jesus yari empty. Vakazvidiscover nekuda kwerafu inoita kudhoo kuti varuna dai vana Jesu ende vachinzwa kutaura kwake vaifanira kuva nemwoyo nevanhu vane matambudziko. Vakazviziva kuti ukaona rafu inoitwa nemunhu akarema watinaye sokuti pamukana inyaya yekuti vanhu havangori muchechi but mupresence yaKristu havamo. Life yavo haisi kuchinja ivo vari mukati nokuti havasi pedyo naye anochinja upenyu hwevanhu. Iyo ndo yakava clue. Rafu yakavaudza kuti vanhu mumba varimo but pana Jesu hapana. So vakauya ndovo vatanga kupasa rufu. Kurati akacreate away dzimwe nguva kuti panyetseta enough space yekudzikisa munhu akarara. Ipicture yekuti pavaipaza rufu marara aimira mukati. So munhu kana ari muchechi haatozvichina chino zvemarara. So chaita pavaipaza rufu munhu aisununguka. Kureva kuti chakavacreatira way hakusi kunoka kana kukumbira marara. Which means kana wada Mwari zvinhu zvinonzi hazvina basa zvinocreata way. Kana wada Mwari nemarara anonzi haana basa Mwari anokupa nyasha dzekuti vanhu vanosunduruka. Vanhu vari kumeka way vari kusunduruka nekuti rufu iri kupazwa marara ari kupinda mukati. Handi chinhu chinoshamisira chacreata way marara chaiwo. Nyasha dzikava muupenyu hwako dovi chairo dovi rinocreata a way yekuti unoita profit ukati wakaipa. Nyasha dzikalongeta upenyu hwako haisi type yebusiness raunoita but itype yaMwari wauinaye mubusiness raunoita. Uchaona kuti vamwe vanhu vakapa testimony nokuti akaiwa pane chinhu zvaari kuita because chinhu ichi hachisi mari ndakambochitraya. Marara paari kuira mumba kune vanhu vari kusunduruka. Pavari kusunduruka they are creating way. So sometimes une zvaunoita but wanda kutozvirega nokuti kuti izvi ndofunga vanhu vari kuti discourage hazviite noti hazvina profit hazviunze mari yakawanda. Ukazviita uina Jesu in line with him even marara anokupa a way. Zvinonzi hazvina basa unopupura zvakanaka muzvinhu zvakashoreka. I'll give you this one testimony then I'll continue. 2014 long back Chiparidza kuna first town somebody came to Chiparidza ndapedza ndobva andishinetsa kuti
Sabu chafaka sei kufundisa mali kujira kumba. Vanangoti anchenda nepakumba babana ndipina mkono ndina. Ndokuvaletsa iwo andi kutingire moto. Just like that. The first guy ndakafamba nayo yakati ngoma mandomasi. Zvekuti apana protocol kuti pana tokungonzi. Kuda kuenda kumba. Andi pasera vatengi moto wengi. That's like that. Past street, and start at church, per road, somebody came. No, but what you are doing is good. I want to buy you a car now. Pete mangwana. Nakapinda mtao nekombo. That's what I'm saying. Per road, pekuti wanu wakamsura na wakona tuwakoma na washaya basi. Isusura mota zedu mwote. Marara kanari pana Jesu. Chinja aramba imarara. Chauita Jesu kachita wina wangari. Chinotakura extraordinary grace. To understand the good go on fruit. Maybe I'll give you this example. Kana munakanza neshuku wavongo muchaone shuku yekufura shiri uri mutauro. Shiri kana mara pa state house. Shiri ordinary unofura uri muchauro. Ikano mara pa state house. Zvachochinja isisi ukatoonekwa uriko kuti ndakuipfura ndovatoshirwa unopfurwa ipo haitenderwe kunohwanda kuti tinoda kupfurwayo inongonomhara pa-state house izvo zvega kuti yasvika yaziva kwekuenda inochinja status. Kune zvinhu zviri ordinary zvokuti munhu akakuti ndo zvandaita kuti ndivake imba iyi unoti hazviite ende zvechokwadi izvozvo hazviite but naMwari zvinoita. Marara akaita kuti vanhu vawane breakthrough yavatadza kuwana kudho vachitonoka. So they began to break the roof. Bible records, and Jesus saw their faith and he said to the paralytic, your sins are forgiven. Ndoda kuti uone order izvinoita Mwari. Jesu anatanga aona dambudziko. Akatanga aona faith kutenda. Ndokuzotaura nemunhu ane dambudziko. So the devil zvaanoita nezvekuti kana wane dambudziko, you lose faith. Iye achitoziva kuti God must see faith to address your challenge. Saka varume vari kubreaka the roof. Bible records, and Jesus saw their faith. But what is there? Parutaurwa kutenda kwao kwete kwake akatakurwa. There are times yekuti breakthrough yako yakabatwa nevanhu vari kufamba nevo. Nokuti Jesu apa kuti address the paralytic. Bible writes, and Jesus saw their faith and he said to the paralytic, your sins are forgiven. Ndachakatanga kuonekwa kutenda kune vanhu. So sometimes in life your circle is a downfall. Yes. Remember kuti murume ari paralyzed hana power. Chaita kuti vanhu vagone kupasa rufa rapi. Vamwe vake vakamutakura vane power. So there are times yekuti life breakthrough yako ine chekuita neseko yawinayo. Seko yako inamudaro iyo hindrance to your breakthrough. Nekuda kuti kana shoko rati Jesu wakaona kutenda kwao ndobva ataura kune murume akaremara. Zvona kuti Jesu haana kutanga aona dambudziko, akatanga aona chakatakura dambudziko kuti chinotenda. He saw their faith and he said to the paralytic, faith yaanani yevanhu vauya vakatakura murume. Vana vasina pastor. There are people in the society who have a good relationship with the Lord. So, when you are bitter, when you have a challenge, you don't want to be war. So those who are meant to help you, imagine 4 men, which means he was a good man in the society. Right to the community. So what if I remember 4? Let me see us. I need to that taboo shasha. Like I'm taboo, okay, the night I'm so paid like a breaker roof here at our side. Which means that in the profit of the room. When I break a roof here at my side, he was encouraging them. I couldn't see the community, so I'm not going to make sure I'm not breakthrough of uniform of way. So here, I'm a child leader. These men are not breaking the roof. But his friends, the 4 men,
vanga vaine power, iye ari powerless, is paralyzed. Ndo vakabreaka the roof. Zvora kuti havasi pese paunowana breakthrough nekuda kwesimba rako. Your association matters most. Nhamo yako une seko yevanhu vari against your life. Baba rako unoti vakadzi vaviri vaigara mumba 1. Umwe paakava nemwana umwe akabira umwe mwana. Vachaimboita kuti vagare mumba 1 chii vaiwirirana. But vaiwirirana kusvika musi wakazoita breakthrough ndo paakaziva kuti ndaigara nembavha yangu. Munhu ari kumubira mwana munhu waanorodya naye same room, they were staying in one room as friends. Kuda kuti kana musati maane breakthrough munenge muchiwirirana. But mumwe akava nechinobatika muanoita enemy yemumwe. So sometimes your circle is a challenge, it matters most. Utonamatira your circle. Why? Because the devil akadakubata anongokupa vanhu vanoti mukasvika padhoo pasiri kupindika vanoti will try next week. These men vakati kana Jesu ari mumbawo vanhu vari padhoo varamba tichashanda nesimba redu tichingata breaka roof. Amen yadzika. Murume ari paralyzed haana kubreka roof. But kune vakamubrekera kuti agone kupinda mukati. Mwari ngaakupe vanhu vane mwoyo neupenyu hwako. Zvokuti kana zvako zvaramba iwo ngavarwadzirwe upenyu hwako. Ngavazive kuti hazvitofanirwa kumira kusvika zvake zvaita. I've encountered such grace. Sekuti munhu anorwadzirwa upenyu hwako. To an extent yekuti anenge achikubvunza, there was one man ndovanambotaura zvake yesterday as well. Akandibvunza unogara kupi ndagara kuOtafosi kumba kwako eri Batayo. So I've got 3 must-stand borrowed. I want you to get one. You must save your own place. Akarwadzirwa upenyu hwangu. Hapana pana kamupfugama ndikaita prayer kuti Mwari ndikuda stand. But Mwari vakatuma munhu. Sometimes seko yako ndo pane breakthrough kana downfall. Nokuti murume uyu haana kunopasa rufu. Simba racho haana. But anotamba nevane simba mulife itasarudzo. Why? Because kana usina simba uiranaona ane simba. Hapana. Kutamba nemunhu akubhadhara mindset yaunenge uinayo inoattracta friendship. Murume yakatamba nevanhu vanorwadziwa kuti vakomana kana Jesu aripo rufu itoipasa. Vakadedicata labor nepower. Murume uyu haana kubreka rufu. Tine vanhu vari successful life ukanyatsovafunzisisa, they were not the ones vakaita zvinhu. Unozvati hapana kuforera semuti munesera hapana. Sogorodza ipapo. Murume uyu haana power. But breakthrough yake enda kuti pakuitwa zvine power. Iye asina power. Power rake raiva pai. He was relating well with others vane power. Vakapasa roof nekuda kwelife yake. Museko rako unesaisaizvozvoti hakuna akatofira nyaya yako. Vanogara kwamutoti yemumwe haina mbiri wesasi. Vakakukomberedza vanogona kuti usapinde. Ndokunenzwa vanga vari mumba ndovaizisa kuti vanhu vasapinde. But vanga vaine murume uyu banze vakava nehati. Wenda adzokera nenda kudziko racho kana Jesu aripo. Tinoda kuti adzike aende pana Jesu nyaya dzake dzigadziriswe. Check yourself. Check yourself. Hazvidi kuprofita ikuona chete kuti timu rangu hapana. Chekwa Jesu havana chavanotaura. Hakuna chiri nani chavakataura. Nyaya dzebhora chete. Hachiri bhora rakaipa. Hakuna business anotaura, hakuna opportunity anotaura, hakuna mukana anotaura. Kungotaura kuti man uses. Ufunge zvinotonamatirwa kuti Mwari bvisai type isiriyo pandiri nekuda kwekuti imwe breakthrough ine chekuita nevarufa. The 4 men who were carrying this man are dedicated in life yemunhu.
Asata bawa tayari shamwari dzekuti akukuretese mari mutenga ufumba. Ukaona kuti kukuretese ndekuti umwe futimo. Ana basa anga kuti usabata musoro nemari yangu. Hadi kuti utoita musoro. Soma soma ndaro. Yeah. Ndataga kugara uri nombe ndozvaro. Sasa sasa tika step ndataga musoro nemari yangu. Osakana mandi panoshewa musoro moyo neofana. Hii deliverance mindset yekutoronga wega kutofunga kutoona kutamana iliseko ariite. Izwa shamara tiramba kuti achada kutamba lero. Une improve mentality yako nezvaunoita. Vanokuda vega musystem. Vanataka kuparidza na friends sanda kuparidza. Nema mulisana ntaita musana zvibagina zo. Wangu. Adakuauza kuti achada kuoneswa so ndamfundisa. Ndakana chiparidza Kristu. Lega ndo akangochinja. Akamuti maradiko munhu washe wangu achaita. There is a level ya unishift life yako. To an extent yekuti lega vanofana kuzonoti apa achaita. I want to tell you, you understand. I want to tell my girls. The type you know ya kwauri in reflection. Yomo uri kwauri. Ngoja akona mtudzana wange bokwata uko. Une discipline zvako. Wakarongeka zvako. Auye zvitsuku. Kama muita iwe unotobva kuti wangu wadi unotori wawo zvishuwa. Itimi. Ukazvara kupisa zvishuwa anotopata. Kuvarini vaina nzadziwa. Sister wazia. He was a paralyzed man, but the simple rock never had any strength. Simple rock never had any power. He had power. Zvinoita kuti uri ndofota vene vanhu vakati vakamutsa nekuda kwekuti mindset ya friendship inoflowa nemindset nezvaunofarira mulife. Hakuna munhu akapfimba munhu tarisha mwari yake. Mukutamba mune something in common chinoita kuti muflow. So we are not going to power and dinner, but that team with the power. So the power is going to power of life and death lies on your tongue. I can't go down the room. Didn't give a viper chichi, but she let out the day. Sass. You shake a mouth, your boy, with the top tower. No money power, what happened to the room? Chakati mwemba vaisa ende ainokutaura kudaro. Chakati mwinzi together akataura. Amen. Muromo unopadenga kana kunyudzisa. Sipo rako cheka weka unoprofit wewe. Sipo rako haufa. Nokuti Bible rati Jesus saw their faith, not his faith. Their faith. Akaona kutenda kwao, kutenda ichenga. Akaitobreka roof. Akazati munhu ana power badamutambani team nomisa mumadira kana. Yo aswesara kudira ngai powerful success for mentality. Vamwe vanga vakazembera panoita. Ani sipo rakatamba nawo. They were in a World Cup yakutamba so France ikawina achazandiri. There was a guy asina kugoisa ngai striker ejenu. Interview. Ana kana boy akagoisa asi striker. World Cup ikatotorwa neFrance. Kura kuti mukusagona kwake vakasumudza vese. Akangopinda museko rinogona. Iwo ndozvati handigone zvakawanda achandoziva obva wazembera vanhu vanenge iwewe. Somebody came to you and put in number 10 kabata mariso and so kuti inofamba sei. Uyandisanda namati ungaibata unofamba sei. Unenyaya iwewe. Iwo unogoenda kupinda waibata. Wasi kwa ini unopinda ndokoni kuenda. Auti mudhara achitopa ripoti kuna Jesu. Kuti mwana wangu zvikambata zvinomwisira mumoto kana kuvhuna. Ipicture yekuti baba vasikulema mwana wavo. Ndosaka vari kuti kana zvamubata zvinomuendesa unoti haende. Ukaona achitoenda kutoendeswa. Kana zvamubata zvinomuwisira unoti hazviwisire ega kana zvamubata.
Iye pachake muna right but kana zvamubata zvinomuendesa. Siku rako rine nyaya. Vamwe vachaya muupenyu hwako vachauya through your friends. Mamwe mikana ichaya muupenyu hwako inouya through your friends. Imwe downfall ichaitika muupenyu hwako inouya through your friends. Siku rako rine nyaya. Jesus saw their faith, not his faith. Tamaone vanhu vane kutenda, vanodawo Mwari, vanonamata, vanotsvaka Mwari. Nekuda kwekuti unogona kutongobatsirwa yekunzi their faith, not your faith, but their faith. Kuroorwa kwaRuth kuBethlehem kune chekuita nekuti wakauya naNaomi. Ane munhu waakateerera, dai akasunga ega akauya akasinaroge. Why airoorerwa waakauya naye. This is Ruth, a Moabitess who came with Naomi. Kureva kuti paCV rake pane zita remunhu asiri kuroorwa, but anoita kuti iye aroreke. Sachona mazita ane nyaya. Munhu wekuti ukatara sereni yako pamanje akakusha you're right. Kune vanhu vanoipisa mazita zvekuti wese anokuta mazita iro problem. Imagine ndiri mufundisi nonzi mufundisi Chidhuma naSedeki. Vogona kuti tinokuwadzwa vanhu. Handina zvinoita but unoona boy. We love Bible names, legal names. But kuti upe mwana wangu zita kuti Judas. Undotukatenge Judas haite. It's very powerful. So come on, I will tell you for the faith. The good part when I was talking about the past, he had anything to contribute. But what I make one away in my friends. Life was funge. Simwengua isinyanya zvaushaita. Inyaya wanu unokolekitana nawo vachaita ushimishiti. Basa ndakatanga kushanda mundau ya Marari chibva kumazuva tega kumweyo. That's qualified for the job. I became a branch manager at a company that starts for Africa. Qualification in now we say one day the governor will put you one every like I don't have a move up on one every. Though I don't catch up to the I can put business card to do some for that. Thank you for helping me. But I'm for the local, I'm not to open a company. We are because I can lead these guys that church and no parts of so I pass up a video. Time on chance and give it to them. A good heart can be a doorway to your destiny. You know, never say no more. Chanana kila siku mpaka mmoja wakaipira. Mtu ipo. Mwaya itokuza kuvakudenga shanya grampenda kumarai kwa mwani. Iona mata mwali mpaka mnaudi. Mwali akaenda kumba kwa Abraham. Akatolojwa mutende mpaka mwali akatika kumarai. Tena stage yokuti mwali akashuka pa akaenda kunamo. Deuteronomy 33. God came down and begged Moses. Today I two more because I don't even know what to do now. God came down for better we are Moses. You now are here. For my connections in the favor ya mari. Au kone predictor vajno ya say. There was a time I ministered at a funeral. When I ministered at a funeral, when I got a little to be a disciple, I took a good funeral. Let's move forward. I'm sure some of them want to say what my YouTube. I got I'm going to go to Paris. I also got that one. That Paris, I got that same one. I can use a DVD. I can load up my YouTube. It can click a million views. I can 200,000 views. And now, I'm going to say, Chairman, and that's it. It was a good dance. Let's go there. Let's go. Opportunity and we won't see. You can't pay you. Everyone was watching away now. I wait for some kind of. But when you can't know, yes, it's not getting problem. Because somebody else can just see me, look by me, my Jesus, I bet I'm going to look how much I come in the Messiah. He actually my Messiah, I come in the Messiah.
Chileta watanyime Jesu mvura iye ari Messiah. Inyaya yekuti iye muSamaria, Jesu muJudha vane tradition vane tsika dzavo. Kune dzimwe tsika dzekuti mukana ikauya tsika inokudzvamirira. Kutadza kuwana opportunity nekuda kuma traditions. Tsika ndeyekuti maSamaria nevaJudha adyidzana, but waita encounter na Messiah wakushanda netsika iyi. Kune laws are too traditional to the extent that they are blocking your breakthrough in life. You improve akusupanduka blenge ndwa TV ayinokupandukirwa nekala. Yakaya kusupanduka the original picture utai washeti there. So sometimes the word of Christ improvement when you say kupanduka. Don't know why I'm going to say that. But Bible just akataisa, he saw their faith and he saved the paralytic. So ataka kuonekwa haisi problem if faith yan yetimu rako. Amen. Don't va this and that say mungu. So mungu akatsikiswa pana Jesu. Mungu ndokubva aporeswa. Kudo kuchine vanhu vakavhara shasha mukati atopita. Amen. Mukana washandisa kusvika pana Jesu in relationship with others. Amen. Bururu, yekunamata ipamukwati you are too spiritual, learn to relate well with people. Chimwe zvinhu zvauri kutsvaga hazvisi kudenga, zviri vanhu. Ukatarisa kuti Mwari pane paanonzwira munhu tsitsi, munhu asina dhimoni, kuti hazvina kunaka kuti munhu uyu ari ega, munhu asina chaatadza, Mwari vakatoona kuti ane problem. Ivo vari tu vakati hazvina kunaka kuti ari ega. In other words, vari kutoti ukana uine but usina mumwe munhu uchipataita. It's not good for a man to be alone. Ari kudaro ndiMwari ane munhu wacho kuti hazvina kunaka nokuti uri wega. Vakadii kuti zvakatonaka nokuti tiritesa. Okay, unonyatsondinzwa John chapter 9. Jesu paakapfira mumatepasi akakanya ivhu akaisa kumeso ebofu akati enda unogeza kurwizi Siloamu. Uchaona kuti ndiJesu anoporesa mapofu, but pamwe pacho anokurifesa munhu. Ukateverenga zvakanaka rinoti Siloamu it means to be sent, kana kuti zvinoda kuti kutumwa. In other words, Jesu ari kuti handigoni kukuitira nokuti ndine wandakatotuma kuti akuitire. I love it, but not Jesus, my last pastor. But when in John chapter 9, you will humble yourself. Why Jesus akarifia from someone? Akati right now ona. Akati wakurupani kwa mfano kwenda. He was sent akalogeza muslo akatoka achiona. Zvaita kutati kune vanhu kadaini mafukumeso. Pane mvura manzamu ndikezi. That's why Jesus mentioned the river by name. Munhu wese ane breakthrough yako. You can be close lipa nemvura but mvura iri padhuze ukageza meso, blindness haiperi, become smart. Eish. Anotofanirwa kuenda kuSiloamu. It was mentioned by name. Kune vanhu vane dzimwe nyasha dzavakatakura chero ukaenda kupi nekupi. There is somebody somewhere. Jesus, my last pastor. Aiwa. Jesu pane vanhu vaitorifeya. Chama rupofu upero. Zvanga akatoenda asingaoni akadzoka achiona. He was referred by Jesus. Mwari achiti munadama zvinonaka kuti uyo wega ndichakupa mubatsiri. Indafinoti Mwari ndiye mubatsiri ka. Mwari mubatsiri zveshuwa but mwenyaya anoda kuti batsirwe nemunhu. Zita rakapigwa mukadzi akati suitable helper. Kurati my helpers aripo but mwenyaya inotoda vari suitable. Be fruitful, multiply is a prophetic word increase. But can also come God's Adam and Shande. Vatumwa vachibuda pana Abraham vachiti gore rinouya pano pachava nemwana. Vasati vaenda vakasiira Abraham a question which was a clue. Where is Sarah? Kuda kuti ukashaya Sara kana tatu chava naIsaac azviita. Murume uyu nyange dai akachema ari mumba. Jesus is unfortunate kuti haana kusvikira kumba kwemurume uyu ane problem. Akasvikira kune muimba. Pane distance inofambika mulife nerelationship yako nevamwe. Usingagone kufamba nokuti hauna tsoka dzacho. May God give you the right people. Learn to relate well with people. Ndakatara ndachinokapo 2 Kings chapter 4 kuti mukadzi paakadzi enda nokumbira zvitini tine mafuta. Namba yezvitini haikwe kuna prophet.
Number 18 is the way you relate with your neighbors. Anointing everyone's mafuta. But remember, this woman was a wife of a prophet. I want to grab my life here class. My prophetess. I told them always. So mafuta awande. They would have class here. Shitina ushwani karusuka mwani kutambani manu shakanaka mafuta ali right kuti mwari unogona kuwawanza but ma container in relationship seko rako zinomba ndakatibata munanga hapana timona vanhu vakatadza kupinda mumba nekuda kwevanhu mukomana akazopinda mumba nekuda futi kwevanhu so kune vanhu vanokuvharira but gona kutamba nevanhu vanokuvhurira. The devil atakwisa enemy museko yako. It takes a revelation. Nehemiah chapter 13. Baba roti kapedza kuvaga rusvingo reJerusalem. Zvanzi bhuku rakavhurwa. They opened the book of Moses. Vakaerenga vakaona kuti aiwa mune marudzi arimo mukati medu atinofanirwa kudzinga. Yeti marudzi iwayo akona kupita pakuvakwa kwesvingo reJerusalem. But pakavhurwa bhuku zvakatoonekwa kuti aiwa kune marudzi atinofanirwa kudzinga. Nekuda kwekuti the devil akanyatsokuataka ane vanhu vanoisa museko rako vanoita sekunge vanokuda but vari maagents edownfall. Saka zvinoti vanokurwisa havasi kure. Ukangonzwa uchirumwa nenda mubhachi uitorimwa haisi panext door ndeyako iri kudzirwa newe but inoruma futi iwewe. So murume akadzikiswa akauya patsamba. That's when Wangari wakataka kupikisa Jesu pakati your sins are forgiven. Which means imba yakazara nevanhu vasingazive Jesu. But vanofarira Jesu. Mafans nevatende vanhu vakasiyana. Kune munhu anofarira church. But asingade Mwari, asinganamate Mwari. Anouya kuzoita munamato kuna Mwari. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Munamato kutaura naMwari. So munhu anogona kufarira kuti Ishona speaking. Don't never go to the what the book. Shamwari wanzodi ile sabi. Kuwa zote Mungu teunonzongo rumara. Kana kuti wawirwa ninam. Aiwa vanhu vanenge. Mari senziwa yantsvakwa nevanhu. So murume wakadzidziswa pana Jesu. Vanhu vari mumba havanozive such a level. One of what is a preacher. But your sins are forgiven. No answer is blasphemy. Who can forgive sins? But only God. Which means you need a level of knowledge. You need to learn how you church. But what are the experiences of Shamwari? They would have got to manage Hallelujah. Who need knowledge? You can't tell me how many people are going. Yet you are very not to thy will be done on earth as it is in heaven. They preach prosperity till today. I'm going to change nobody to poverty. Let's have to move back to prosperity. You power about it now. Vanhu vanyenge rufunge. Zvinonguva zvinhu zvavanoda vaipiroga vazvide. Vano vanatinga hembe pabhero vai. Pabhero isari dzakambopfekwa masekendende. Vatapedza kubhadhara ndaona adzoka zvikanzi. Mabhata kana shote nera bharabara. Watoda nyumange. Kutoita sekendende zvinoratidza kuti izvozvo ndozvinofanira kuzvisunga. Saka vanhu vane mweya wenyuwani. Wadada muyembera wanofanira bhero. Kupucha changu anoti kwasha ndikai mabhonzo. Akapiwa mabhonzo vati haana nyama. Ivi mabhonzo haana nyama. Ani nyama inotodiwa bhero ndamuyembera bhonzo. Kwasha mabhonzo vanoda mabhonzo chaiwo. Ani mati kuda mabhonzo. Rati haadi mabhonzo. Ani nyama yasho. So there are people who put the second Bible rangu noti. If you are obedient, you eat the good of the land. Bible rangu describe chikafu kutunisha chiri good. Bali baba bakuti dambudziko rako asikuti audye. Unodya zvisizvo. Saka utazona barwara kuenda kuna chiremba. Unoudzwa zvekudya kuite mapiritsi. Unodzi ndai madya zvakati. Ndokuti dambudziko rako audye.
zvakanaka unodya. Ukarwara ndokuti zoti trying food. Unosaka ndiri nhamwe kudya sina basa. To eat the fruit of the land, to eat good. To say good things. Jesu vanhu havamuziva kuti muba makazara. Hakuna chinorwadza chekuti munozara vanhu vasinaina munhu wacho. Ende varimo vakazopikisa. Haro zvemutsangano. Zvinopera nekakuti kwaya yacho macho amanga. Vakazopikisa chete. Haro zvevo vanenge vari pakati pedu. Zvekuti kana tabuda kuti varuwa zvavo but vanozivasika kumana. They were in the house, but they are against the preacher, and the preacher happened to be Jesus. So avamuzive kuti ndiani, but vanofarira kupinda mahari. Saka ndobva zvitakwesivile siri ndobva ati chiri izi nechipi kuti zviri zvaregererwa here kana kuti simuka ufambe. To prove a point, to have my own and simba, I'll do both. No, but you know, smoke family. But not you carry this mate. No, but put the packet fair. I just okay and never for what was around. It's what kind of one to combo. I don't make away with it. Oh, combo, if I'm sorry, you want to know you are now waiting, they'll make way for you. Ashinenzi kubuda kana wabva na Jesu. Chinganenzi kupinda kana usatwa na Jesu. Atikokomborerwa chete. Zvanzi akatakura meti yake ndokubva abuda in their view. Ndokubva vati izvasata kuzviona zvichiitika. This is so amazing. May God do an amazing thing in your life. Yekuti kana kune vakambokomborerwa at a level. Yekuti my enemies haripo vasikade vachinda, but unotakura munana wako obuda in their people answers. Yes. Root breakthrough ya upenyo wako. Tela maya. Ela maya root ya watu shingone mume sewe shirika sewe. But wani breakthrough ya kuti kana maku Bethlehem. Unoturi rwa yutu wakauya nao. Joseph in prison. Aka-interpreta hope zevana vasina badare. My fellow prisoners. Kuti vaso mention the name to the king. Unotanga wana pano rati zevana vari useless. The useless people are useful when they have a revelation. When you are not a basa, vane basa. Nokuti mwari akavaisa in line yela shapo. Ana pano rati mambo pekutanga akatanganidze vanhu vasina badare. Iwe sina badare awite. It is married. There's a price tag. But I can't tell you this. Punishing is mahara. No asha, no badare. Amen. When we preach my streets, I see church. You are not looking for anything, but for souls. But when you need nothing, my man manifests when you are saying, hallelujah. Akakudza testimony muchati ndakachatiswa ndamuchati nasina kulanyacho izvakatizana chiringa ndoro beno boa inokudadisa nganga zvazviita but kune simple nokadzana naye somebody from somewhere toilet so we get to manifest and when someone amuna kuparitsa pamachana ndakadzira vanoda here soda zvina ndibvunzwe ayo unoda here uchiboedza chete kupinda mutaundi kutora quotation yesu ayafiti nanabedza ndikavanudza ganzayo in 2 days time ndikudzokera back pilot ichingosvika maudhuesansi and achingosvika in 2 days time mari yezvese zvokuti vanhu vakatamba masteps edu vakatamba neusiku yes
Beware of people. Some strangers are messengers. Maybe these guys are not supposed to connect them with you, but somebody will not bring it to how much you want to yet sometimes Joseph, your destiny over, is a fellow prisoner. Platform you are there for free. You know, create a doors are very powerful. My platforms are there for free. It doesn't really do the money. Hallelujah. What do you know? I'm not paying about Zora. I'm paying now. Oh, yes. Why do you not pay? Yes. Whatever one, I will put a bunch of money to one other sugar. So I was not to the achieve because they are too powerful. They were connected. Amen. But in Yashamona, Lakuna Wakuti, I was the one later shall later. Here I teach you. Yeah, I don't know when Yasha to so to do a person. You have no intentions, but you all are the percent much of person. But we are a person of class. Breaking new ground, you don't talk about why a good person in society. Yes. Some people are not very useless, they are useful. Strangers are messengers. There is a blessing that anyone in this church. That goes out in your papa benefit like so many times now. But buying one benefits and that I see everything but I don't pay them to Paris. But when I talk about my food, but I don't know about what you can do with me. But I should all benefits ban Madame. Life. She was from Nagatira. Run. Anyone not talk about Taris? No to get a prayer to the paper. Which open out bouncy to get out now by the way, number way. I got kiss and I own and let me go on my maternal check up. But Ruth, I got my way. I saw my wow. Muno to my way. I saw my wow. I got his answer. A refugee. I got feel of 15 women. You all to my way. I saw my wow. That was a deeper revelation. I would be when I was snatching. Go to my way and buy my wow. There was other one when you're showing my. Extra. Some people you see today, they carry grace. Otherwise, zero. I went to the movie. Church, let us learn to respect one another. Church, no matter level of qualification, education, or anything else, people they carry grace. Mariwaka lead does no caution. Fear with. Somebody who not only on Facebook, but in the city, but there is a group in the city, over in the city. You never have said that now. You can watch one family on the phone away. But I can't shake on the Kashkaman. Amen. Amen. Why now? When it's when I should have got a bullet and tea way, which is on to a pin and you.
Pamwe pacho unonyashanda katoita tine vanhu vakasema padhuze naye. But how you treat them matters most. Unanze leshamwari dzingatadze kurara situation yako yabhena. Hauna because une rafu. Kuti pingene zvakanaka. Ine vagona sizvati handichaita nabasa nemunhu. When God wanted to save men, he became men. Mwari neumwari hwavo, I'll put it this way, vakatadza kubatsira munhu kusvika vatovawo munhu. Kuti Jesu aende pamuchinjikwa Bible and he became flesh, which means Mwari vakasvika pakaona kuti ndibatsire munhu ndonofanirwa kuita munhu wawo munhu. Learn to respect. Why? Nekuti ukapiwa vanhu museko rako hamuna simba rakafanana, but ukarelata unoshare benefit asimba ravo. Matthew 25 inoti vamwe vakadzi vanga vari foolish. Chaita kuti vari foolish vari mavhijini. It was a big strange statement. How can 5 vari mavhijini vanzi they were foolish? Foolishness uri pakuti vakakumbira. Yet they were not supposed to ask or borrow. Vakakumbira kune vamwe. That's why they were foolish. Sei ndichiti foolish uri pakukumbira. Kana muri muone room, vamwe maramba adzima yavamwe akabaka, aukumbire mwenje muramba wakagara imomo munoona nemwenje iwoyo. Chechi ikasatenda nyasha dzine vamwe tinonotsvaga zvinhu panze tinacho muno. Why? Because we don't want to promote our own. Tine vanhu vane grace dzekuita zvinhu muno, but tinomufira mwoyo kuti maybe zviri panze. Mwari akatotipa zvichida vaprofita muno, Mwari akatotipa zvichida vaimbi muno, Mwari akatipa zvichida nevaroti vanota powerful dreams concerning the vision of the ministry. But inyaya yekuti sometimes tinoda kunotsvaga mafuta panze. Mwari ngatipe meso mweya kana tunorarama vanhu vane mafuta muno. Unokumbirei mafuta? Kana rambi rako rapera mafuta mumwe ane rambi riri kufuta. Problem ndeyekuti unotoda kubvira ndopaunoletsera. Unoda kutobvirawo. Mukaramba muri muri muiyo mukangogara munongoona nelight ravo. That was the picture of submission. Learn to value nyasha dzine vamwe. Achiwa mugari akamusira omwe chete seko. Jesus saw their faith and he said to the paralytic, pamwe pacho Mwari akatarisira shamwari dzako anongonyarara. Nokuti uyu Jesu akatarisira shamwari dzekuti dzapazarufu akaona faith akazogara nemurume uyu. Saka pamwe pacho seko rako iblockage yedestiny yako. Check your seko. Kana seko yako isina kumira mushe, pray. God give me the right people. Why? People are answers. Downfall yako vanhu wakaipanga kuwataga asikuya direct ari kushanda nemangu weshamwari yako ende kana akuudza anobva kuti sikayo zvanga kudzorora kwawakanyarara unotumwa kuita zvinhu. Hauzonekune munhu wawakavenga asina kukutadzira nokuti akavenga nemunhu waunofanira. Unoita kuhotspot maruvengo iva une pattern. Munhu wakatovenga so hana chakakuita wakamodzwa nemunhu unoita naye kuti asivaiti wakahotspot maruvengo. Yet iwewo Mwari akamuudza museko rako for a reason. Ufunga zvinhu zvatiri kutsvaga vanhu ende vanhu vacho Mwari akatipa. But how we relate with people, vanourawo mwoyo nesu. Ndiani wangarwadzirwa upenyu hwako nemhuri yako unotamba nayo? Ndiani anganetseki kuti zvako zvikufamba mushe? Hakuna. The way you relate, be a good person. Takuchirika. I want us to pray. My prayer and your prayer, God change my sin. Aiwa bosi yako wararama nguva refu seko rako achipita. Mwari ngaakuponetere vanhu vanoita breakthrough vanopaza a new ground for you. Varume havana kupaza kuti vapinde, vakapaza kuti apinde. Piwa shamwari dzinorwadzirwa kuti dai wapinda. Piwa vanhu vasiri greedy vanorwadzirwa kuti dai wabatawo mari wavakauimba. Havana kupaza kuti vapinde, vakapaza kuti apinde. Get the right people. Vane hati yekuti zvako ngazvichiita. Vararwadzirwa upenyu hwako. Let's begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your blessing. My circle, oh Lord, change my circle. The right people, man. Depay shaman, depay yama.
Depend on one where for a destiny reason. Depend one. Oh Lord, I cried in the chair and I'm going to say, "What can you compare it to Jehovah? I didn't go to pin the Can I see more than anyone? Depend on issue money. I pray, Almighty God, change my circle. Change my circle. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh Lord, change my circle. Change my circle. Now, you can compare it. You can compare it to break a new ground. To break a new ground. Give me the right people. Give me the right partners. Give me the vision bearers. Depend on the open your heart. Depend on the words in one of the family. Give me the right people. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Right people. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Saturday back up on it and the woman I have to pay to them. Now I have a city moon. Deliver is a doubt meeting. Yes, several of church. I got a pin and we have. Let us opine and we have. Depend the right people. Father, we thank you for your words. We thank you for speaking to us. Thank you for changing our circle for the glory of your name. I pray the church to break a new ground. Opportunities. Father, I pray, right people, vision bearers, the right people. Amen and amen. God bless you, my Lord. Just amen. Anyone see how I see the apostle of the house? Come and take the program. Just amen. Hallelujah.